tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka zvikuru sei. Svondo irori ratanga tine chirongwa cheYour Love World Specials, chirongwa chatinopiwa namufudzi Chris chavanenge vachitidzidzisa zvakawanda kubva mushoko raMwari, asi kunyanyisa vanenge vachitidzidzisa vachitibatsira kuti tinzwisise zvinhu zviri kuitika panyika pano. Chirongwa ichi chakatanga pakatanga nyaya dzeCovid na 2020, vachida kuti tinzwisise kuti zvinhu zviri kuitika munyika izvi hazvisi kungoitika. Munoona nguva yatava iko zvino, nguva yatava kurarama ino yatava iko zvino inguva yokupedzisira. Saka yasiyana nedzimwe nguva dzekumashure uko taingotarira zvinhu zvichiitika tichingozvisiya zvakadaro, tichingoti hazvaitika hazvo. Hongu zvizhinji zvaiitika ipapapo zvanga zvirimo mushoko raMwari, asi nguva yakanga ichipo. Nguva yekudzoka kwaJesu yanga ichiri kure, saka taigona hedu kungorega zvimwe zvinhu nyange zvataisafanira kurega zvichiitika, taigona kungozvisiyawo zvakadaro. Nguva yanga ichipo, asiko zvino nguva yasara ishoma, saka taakufanira kungwarira zvese zvinenge zvichiitika, tichifanira kuzvinzwisisa, nokuti kana tikasazvinzwisisa tinopotsana nenguva dzakatarwa naMwari. Haleluya. Saka tinofara kuti tiri munguva apo Mwari vanotivhura meso. Saka tinotenda mufudzi Chris nenyaya yekuti vanotibetsera kuti tinzwisise. Pakauya COVID vakatibetsera vakati aiwa, haisi hosha iyi, pane zviri kuitwa naSatani. Saka iko mukatarira munoona zvinhu zvizhinji zviri kuitika. Unotaurwa zvokunzi kwanzi kwakunyanya zuva rakunyanya kupisa, mwaka yashanduka, kwakunyanya kupisa. Mufudzi Chris wouya votitaurira kuti nyaya haisi yemwaka uri kunzi washanduka, manyepo ega ega, pane zvavanoda kuita. Kunzi kune mhezi dzauya monkeypox. Mufudzi Chris votichenjedza zvekare, votitaurira kuti muchenjere, handizvo. Kunzi kune hondo kuUkraine neRussia. Kotaurwa nhema dzakawanda wanda ipapa. Mufudzi Chris wouya votitaurira kuti aiwa, zvinhu izvi zvinopinda pakati nepakati nepakati mubhaibheri. Votitaurira hondo isati yatotanga vanga vatotitaurira kuti tichipinda mugore rino, vachititaurira kuti nyika dzava kurongedzana, dzakumira dzakapatsanurana dziri muzvikwata. Ndozvavakatitaurira patakapinda mugore rino iri. Vakati muchaona kuti nyika dzichatanga kupatsanurana, kutsaurana, dzichimira muzvikwata zvikwata. Zvinonyatsoonekwa nokuti kusvika pari zvino nyika dzanga dzichingohidzana, dzimwe dzacho dzingoita sedzisina kwadzakarerekera, asiko zvino zvaakufanira kubuda pachena kuti wakarerekera kupi. Ndo zvaakuitika izvozvo. Nemhakei inyaya yekwatiri kuenda, inyaya yekwatiri kuenda. Bhaibheri rinotaura kuti kune hondo yokupedzisira ichazorwiwa, inonzi hondo yeArmageddon. Hondo iyoyo inenge ichirwiwa pakati penyika dzepasi rose, ndo yaakugadzirirwa. Saka mukatarira mukaona zvinoitika kuti naRussia naUkraine, munoona kuti hondo iyoyo iri kutoita kuti nyika dzipatsanurane, dzichipatsanurana, dzichinyatsorimira pamuganho zviri pachena, hadzichavandani, dzakunyatsobudirana pachena, dzichiti
dziri uko dzichimira dzakadaro, dziri uko dzichimira dzakadaro, dziri uko dzichimira dzakadaro, nemhakei nemhaka yekwatakuenda tanangana nehondo huru yokupedzisira ichazoitwa. Saka fudzi Kristu anenge achitibetsera kunzwisisa zvese izvozvizvi. Haleluya. Ndoda kungobata zvidzidzo zvatakawana, tine zvidzidzo zviviri zverapsodi zvatakawana musvondero nini. Ndoda kubata zvidzidzo zviviri izvozvo zvakafanana, zvinotaura nyaya dzakada kufanana. Ndoda kuti ndingodzibata nyaya idzo kuda makapotsana nadzo, vamwe ndinoziva makadziverenga. Chimwe chidzidzo chacho chinotitaurira, chekutanga chacho chinotitaurira chiti kwanzi tava veropa raMwari saka tichasakari. Haleluya. Muna tinofanira kunzwisisa kuti tiri vanhu vakaita sei. SavaKristu takashanduka rudzi, tava vanhu veimwewo mhando. Zvakakosha kuti unzwisise rudzi rwako. Ukasanzwisisa kuti uri munhu werudzii, unogona kungobatirirwa uchingorarama sezvingangoita vamwe vanhu vose vose. Asi unofanira kunzwisisa rudzi rwako. Kwanzi tava vanhu veropa raMwari, tava vanhu veropa ramuponesi Jesu. Kwai saka hatichasakari. Haleluya. Hazvichagoni kuti tisakare. Nganingoverenga mamwe mashoko atinowana muchidzidzo ichochi ichi. Kwanzi Ishe Jesu havasakari, havakweguri. Ndizvo zvavakanga vari kureva, mundima yatavhura nayo, iyo ndima yavanotaura vachiti kwanzi handiti mate Abhurahama ndivo baba venyu vakanga vakatarisira kuona zuva rangu, zvino vakariona vakafara. VaJudha vakabva vapindura vakati, Abhurahama wakamuona kupi zvausati wava nemakore 50? Jesu vakabva vataura vakati, regai ndikudze chokwadi, ndiri mukuru kuna Abhurahama nokuti ndinogara ndiripo. Saka mumashoko iwo vanga vatotadza kuti handisakari, ndinogara ndiripo. Haleluya. Kwai ndiri mukuru kuna Abhurahama nokuti ndinogara ndiripo. Saka kwanzi munhu angasasakara, munhu akadai anenge achigara achiwedzera kunaka, makore ake achiwedzera hawo, asi iye asingakweguri. Ndo zvatava. Chirega kubvuma kusakara. Hongu makore ako angawedzera, asi wava munhu weropa revaMwari. Chitaura uchiti ini handikweguri, handisakari, ndinoramba ndichiwedzera kunaka. Simba rangu roramba richiwedzera kuwanda. Ndinoramba richivandudzwa simba rangu. Kwai vanomirira Jehovha vachavandudza simba ravo, vachawana simba idzva. Vanomirira Jehovha, vanoshumira Jehovha, vachawana simba idzva. Vachabhururuka semakondo, vachamanya vasinganeti. Ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Saka haasi mashoko edu atiri kuda kungouyisa, ndo zvinotaura Bhaibheri. Haleluya. Ndo zvaunofanira kuzviona uri. Muna shoko raMwari, kushanda kwaro rinomirira kuti iwe urigamuchire, uwirirane naro. Kana usati warigamuchira, usingawirirani naro, usingabvumirani naro, hari kushandiri. Asi kana ukarigamuchira, ukagutsikana kuti zvarinoreva ndizvo zvechokwadi, ukasatanga kurarama semunhu anowirirana naro saizvozvo, ndo parinotanga kushanda mukati muupenyu hwako. Haleluya. Tinoona yangu vanhu vakaita sana Karebhi achitaura achiti kwanzi anga ana makore 75, zvikanzi ndichine simba rakafanana nerandaiva naro pandakanga ndine makore 40. Kuda wanga ndisikachiti hazvigoni kuti munhu wenyama asasakara, asakwegura. Unongotaura uchidaro chete kana usina kumbodzidza Bhaibheri rako. Ukaverenga muBhaibheri rako uchaona kuti munhu wokutanga Adhamu wakararama makore 130. Mumwe muzukuru wake Metusela wakararama makore 162. Imbofungai kurarama makore akawanda kudaro. Haleluya. Uchingori mupenyu, uchingofamba. Uye pakafa Adhamu hatina kunzwa kuti wakarwara. Pakafa Metusela hatina kunzwa kuti akarwara.
pakafa Mozisi hatina kunzwa kuti akarwara. Asi vanhu ava vakararama makore ese. Nyama yavaiva nayo ndo nyama yatinayo nhasi. Vaingova vanhu vane nyama yakaita sei. Musafunga kuti vanga vane nyama yesimbi. Vanga vane nyama yatingori nayo nhasi. Kureva kuti nyama yaunayo iyi inogona kuita churu chamakore. Nokuti ukaona munhu akurarama makore mazana mapfumbamwe ane 60 nomuraudzo, watopotsa asvika churu chamakore. Saka zvakatomboitika, kuna vanhu vakatomborarama vakapotsa vagwaza churu chamakore, vachingofamba, vachingozvara, vachingoita zvese. Haleluya. Saka hazvisi zvinhu zvatofanira kunetseka kuti hazvigoneki. Aiwa, kurangadza mashoko akataurwa naPauro paakanga ari kushushwa nokutambudzwa navaJudha, amiswa pamberi pedare. Nobva wobvunza akati, aiwa, ko zvingashamisa here kuti Mwari vanomutsa munhu wakafa? Zvikazi nokuti ndo zvandiri kusungirwa panapa. Ndakaudza vanhu ava kuti Mwari vakamutsa Jesu kubva kuvakafa. Ndo zvavari kuda kundiurayira. Zvingashamisa here kana tikati Mwari wamutsa munhu kuvakafa? Handindi ndi Mwari. Hazvifaniri kushamisawo zvekare kuti isu vanhu vakasikwa naMwari tinogona kuramba tichingorarama saizvozvo. Saka ndo chidzidzo chimwe chokutanga. Chimwe chechipiri chatakapiwa, kwanzi tava ropa raMwari saka hatichafi. Haleluya. Tati zvidzidzo izvozvo zvinoshandirana pamwe chete. Zvinoda kutaura chinhu chimwe chete. Hatichafi. Zvirevo 12:20 kwanzi panzira yakarurama ndipo pano upenyu, kwainoenda hakuna rufu. Hatichafi, hazvichagoni kuti tife. Hapana chedu chinofa. Haleluya. Hapana chedu chinofa. Itsvo dzedu hadzifi, dzinoramba dzingoshanda zvakanaka. Mapapu edu haafi, anoramba achingoshanda zvakanaka. Mwoyo yedu haifi, haineti, inoramba ichingoshanda zvakanaka. Haleluya. Unoona, unofanira kubvuma nokugamuchira chinhu ichi. Kuda rega ndimbokutadzai kuti kunyangwe munhu kuvanhu vasingatogamuchiri chinhu ichi, asi mukatarira kushanda kwacho, iko zvino kuna vanhu vanogona kurarama, vanorarama makore 100 kana kupfuura. Vazhinji vacho vakatosvika 100 ramakore asina kumbopinda muchipatara, asina kumbobayiwa nana chiremba, asina mushonga waanoshandisa. 100 ramakore. Kuda ungasanzwisisa kuti kurarama 100 ramakore kwakaita sei. Chimbofunga pamusoro pemotokari inogadzikwa navanhu. Imbofunga kuti inorarama kwenguva kwemakore yakawanda zvakadii. Motokari ichifamba ichishanda. Ishoma dzinoita makore 20. Dzamazuva ano kana ikatoita 10 ramakore 15 inenge yatoshamisa. Asi kunyange makore 10 kana 20 iwayo kana 30 iwayo, munenge muchingomhanyisana nayo, muchingonoisunga. Haigoni kungoti ichibuda kunogadzirwa, ichipinda mugwagwa, ichingorova upenyu hwayo, uchingodira petrol, uchingofamba, kusvika makore 30. Haigoni kudaro. Asi tarirai chinhu chakasikwa naMwari. Munhu anogona kungoramba achienda. Kutaridza kuti kana zvigona kuitika kuti munhu anogona kuita makore 100 asina munyengetero waaisa, asina shoko raMwari raashandisa, achingorarama chete namasikirwo akaitwa, ko kana ukazovimba naMwari, kana ukazogamuchira shoko raMwari, chii chinozoitika kwauri? Ukazenge watakura mweya mutsvene, wachizotakura mweya mutsvene zvino. Haleluya. Mwari vakugara mukati mako, chii chinoitika? Haleluya. Saka zvinhu zvinogona kuitika kwauri, zvibvume. Zvinhu zvose zvakagadzirwa naMwari zvinongoramba zvichingoshanda. Zuva iro hatizivi kuti rakatanga kupenya riri mudenga mumorini.
Mwedzi uyu hatizivi kuti wakatanga upenya uri mudenga yemurini. Nyika yatakatsika iyi hatozivi kuti yakatanga rini, inongoenda nakuenda. Tine miti yava nezviuru zviviri zvamakore ichingoripo, kudarika zviuru zviviri, zviuru zvitatu miti. Haleluya. Tine mhuka dzimwe dzarava 100 amakore. Ndinorangarira imwe kamba yaishambadzwa kumwe kunhu yanga yana makore 100 namazana amakore ichingofamba. Haina unorapa, haina unodhoza, haina inoita, inongofamba. Haleluya. Saka kureva kuti zvatiri kutaura izvi, zvokusasakara izvi, zvokusafa izvi, zvinhu zvinogona kuitika kwauri. Bvuma izvozvo, zvigamuchire. Ugare uchitaura uchiti ini mwoyo wangu ucharamba uchingorova, hana yangu ichingorova, ichingofambisa ropa muviri mangu narini narini. Usabvuma uchiti ndakwegura saka musana wangu hauchaiti. Haiti musana wangu unoramba wakangoti tasa, uchingoshanda zvakanaka. Meso angu anoramba achingoona zvakanaka, nzeve dzangu dzichingozwa zvakanaka, mazino angu achingotsenga zvakanaka, zvose zvangu, mino dzangu dzichinyatsofemba zvakanaka, zvose zvangu zvichingofamba zvakanaka. Haleluya, haleluya. Saka gamuchira shoko iri, uropafadzwa naro. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu. Ndoda kutendai nokuda chiropafadzo chamunotipa cheshoko renyu. Kabvuma shoko irori, tinogara nokusingaperi, tinorarama nokusingaperi. Hapana chedu chinogona kufa. Nezita raJesu Kristu ndinonyengeterera muno mumwe wandanabata naye pazuva ranhasi. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Chinamataiko zvino chitana kugamuchira shoko irori, ndo raanoshandisa pakurarama kwake muzita raJesu Kristu. Saka hapana ndonda pakati pavo, hapana murwere pakati pavo, hapana anofa pakati pavo. Muzita raJesu Kristu shoko iri rinoshanda mukati muupenyu hwavo, muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka maita zvenyu. Mwari wakuropafadzei. Murangarira kuti musi wa29, 30 na 31 wachikunguru uno tinenge tine vhuserere rokuporeswa pamhepo. Ticharamba tichikuzivisai kuti muchagona kuribata sei. Satapedza kuti tipinde munguva yekurumbidza Mwari, tichitenda Mwari tigozovhara. Mwari wakuropafadzei. Amen. Zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare. Pane zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose. Rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose.
ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,